which is not a spirit of fear, but it's a spirit of power. Praise the Lord. So you can challenge any situation. You can challenge any problem. You can challenge any circumstance. Praise the Lord. You wonder why Brother Branham says we are masters of our circumstances. Hallelujah. A master has got power. A master has got authority. A master can rule. A master can control. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. We are powerful. We are masters. So we have to rule. No wonder why the scripture says he made us priests and kings. Hallelujah. Praise the Lord. What does a king do? He rules. Praise the Lord. He dictates. He controls. Hallelujah. So the Saint is a controller. Praise the Lord. Why? Amen. Saint is a kutungamira aziro. Tichiro wa left, right, and center. So a guy varanda. Right there, ride on our horses. Amen. Because takade. So the devil takes advantage. Amen. Praise the Lord. And mara ask us, Mari wakato, Brother Branham paneme panichimwe chimiro. Praise the Lord. Vakaenda kunona matira mwana wayo. Wara. Amen. Don't have a situation, a condition, yanga ine mwana. Mporofita ukasiririswa nokuti nayi Mwari hamune wotsitsire dai mamuri wombereki wemwana uyu maimondwa sei zvaikubata isei. Hallelujah. And what did God say? Nokuti Branham ndakatomirira iwe. Praise the Lord. Amen. So imagine you're waiting for God and God is waiting for you. Hallelujah. Hallelujah. So your situation is not going to be changed by God. Hallelujah. You are going to change your situation. Hallelujah. Because it's not a spirit of fear, but it's a spirit of power. Hallelujah. Hallelujah. So you have to demonstrate your power. Hallelujah. No wonder why Jesus said, behold, I give you power. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. My name is Nambo. Jesu nonzwaka vapasimba. Rokuchinga madimoni. Rokupota vanorwara. Hallelujah. But vakaite dambudziko. Pane mubereki wakazovuya. Hallelujah. Zvikanzi takauya naye kuvadzidzi venyu vakatadza kumubodza. Praise the Lord. Zvikanzi naJesu naimi ndichagara nemi kusvika rini. Praise the Lord. Saka mucharamba muchiparidzirwa kusvika rini. Praise the Lord. Exercise your power. Exercise your authority. Praise the Lord. Mucharamba muchingopaverenga kuti pawatsika watora asi kusika watotora ndokuti paite pako. Brother Branham said, God is not going to pull you through a pipe. You have to fight your own way. Hallelujah. Yamuchena huzwa kuti tingoninipa. Unotoda kushanda. Praise the Lord. But church has kushandisa simba. Hallelujah. We have to use our power. We have to exercise our power. Romans chapter 8. I know what to pay out. Somebody praise the Lord. Romans chapter 8. Imiti hatisi vanhu vemanga kani naivedwe. Amen. Hatisi vanhu vokungodzvairirwa. Amen. Praise the Lord. Amen. Romans chapter 8 ndoda kuerenga verse 14.
mwabatibetsera manhero angu kuti kana wodzokera kumba kwenyu umboziva kuti uende uchiziva kuti urani wakatakurei. Praise the Lord. Verse 14 inoti, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Amen. Amen. Kuti ilavo vanotungamirirwa nomweya vamwari vatori vanakomana vamwari. Praise the Lord. Saka vanakomana vamwari navanasikana vamwari ndode kumbovabvunza manhirano kuti vanombochemei. Chinovachemedza ivo vari vamwana vamwari chii? Amen. Amen. Until Brother Branham said, until you realize who you are. Amen. Praise the Lord. Vari kutodiwa realization kuziva kuti umoriani unorunyaira nenhamo. Praise the Lord. Akudenga unoenda shamwari asi unoenda uri rombe. Praise the Lord. Ende uchaona kurwadza kwazvichaita wakuzoziva chapinda mumutumbi yekuti tichaziva zvose. Imagine wapinda imomo wozoziva zvawauriwo, zvawaifanira kuita, zvawaifanira kuva nazvo, asi wakafa usina izvozvo. Praise the Lord. Utotanga kutoona kuti usaka imba iya paigara jimimbi pari pangu. Praise the Lord. Ndosave mchiziva kamufa kuziveka. Amen. Chikopira kuti brother dai mamaridza zvekuenda kudenga muda unotaurei. Vakabvunza vamwe kuti kudenga imimi nezvamuri kuita muri kuda kumbonotaurei. Denga ikoko. Ndakanzwa kuchiti tichataura nyaya dzemakundiro basi. Saka vanhu kana vasiri kukunda vari kuda kuenda kudenga kunoitei. Amen. Praise the Lord. Atara pane mwandu mwandakati kudenga vamwe venyu muchasvika muchitura befu. Praise the Lord. Kusvika shuwa uchiti ndazorora. Aiwa kudiwa vanhu vakadaro. Kunodiwa vakundi. Vanoti ndarwa kurwa kwakanaka. Ndamirira kugamuchidzwa korona yangu. Praise the Lord. Asvika rwonema kuti Daniel uchida kutaura nyaya dzake dzeshumba unoti mira. Aura zveshumba. Patakararama isusu pakuine zvinoti nezvinoti. Tikaita zvokuti nezvekuti. Praise the Lord. Aiwa unoda kusvika rini uchiti Brother Branham created squirrels. Woda masquirrels. No. Brude. Shandisa kasimbara una. Praise the Lord. Yes, my brother. Icho kwadile kaiva navanhu vadero. Kuti munoramba muchiti Branham wakaita zvokuti nezvokuti. Wakaita koimi. Kuti mudzati muri kuitei. Hallelujah. Yes, wakaita izvozvo koimi naitei. Wafarini. Praise the Lord. Amen. Shuari mudimoni mwamwari akazoti ndizvozvo zvamuri kutaura. Pauro tinomuziva. Hallelujah. Pauro tinomuziva. Yesu tinomuziva. Who are you? Iwewe identify yourself. Amen. Praise the Lord. They could not identify themselves. Vakakurwa nhumbi. Namadimoni, because they failed to identify themselves. Shimiririra. Ngati shimiririra. Ruba namadimoni richakubvunza kuti Branham tinomuziva. Yesu tinomuziva. Iwo akambomira papo. Ndane zveiti. Praise the Lord. Wasi shoko irikaiti Bible rangu rinondikudza. Shoko rakazova nyama. Rikagara pakati. Praise the Lord. Saka quotation hairambiri quotation. Quotation inofana kuita mhenyu. Inofana kuraramiwa. Praise the Lord. Brother Branham says, in you there is enough power to even create a new heaven and earth. Hallelujah. Yaunotopinda ukanogara mairi. Haifane kuramba iri chinokorwa. Amen. Amen. Better so kunakirwa wawerenga kote yako wasenda pa group. Hallelujah. Amen. Novamarara senyu neshara.
Amen. Praise the Lord. Challenge the situation. Praise the Lord. I was going to feel people know in type up. It's okay, fine, my house. Praise the Lord. Yes. We are little messy heights. We are amateur gods. Better than you want to share. Better than putting Mariwada. As no good Maconia. And the Rango of the Shumba dog was the show was open. As Wakarama, as it. Amen. As the butter. Yeah. Better than what you want to tell you. But what you want to Mamma Chitania? So good, so talk the Mamma Chitania. But talk about it in the situation. Yeah. Yaramba. Hey. Praise the Lord. Amen. Yes. But I'm saying you've got enough power to change your situation. Amen. Praise the Lord. Amen. And you sustain the sustain. Amen. Brother Tassar won $5 in Mumba. When I look bar, what I got this is the day for last week. Yeah. Amen. Sometimes you have to challenge your situation. Amen. You have to challenge the devil. This afternoon. Wafona endeni mwana kuchipatara kupi kuchipatara come back kumba mwana azonza ari kuda kubaiwa majekiseni vazonzi zvinodei ati dzokai naye Satan. Amen. Kwakuiwa naye tikati hai sister murware imimi but uyu ndi Satan. Temperature dzika mwana vata ikunoedza kana simugoneka kudera pazvinhu zvidoko nepazvinhu zvikuru. The same faith you use to receive a small thing is the same faith that is required to come to the church. But this is a limitation. Amen. Nekuti iya discover. You have the muscles they faith. Chirumbo wakungochinja wokuti handisikuda vhitsi ndikuda discover. That's the power that we have. Yeah. Praise the Lord. Amen. In scripture 9. Maziona anatotodzika naye panhamba. Number 15. For ye have not received the spirit of bondage again to fear. Kuti hatina kugamuchirazve mweya woburanda kuti titye asi tinotya. Vana kuvhunduka chachipatara. Praise the Lord. Amen. Iniwo ndakaramba izvozvo ayo Mwari vakandibetsera. Praise the Lord. Mumwe akangonzwa patinenenu. Praise God. Pakati pangu pari kuti munhu zvaanitanga kufundisa kuti haisi dai mamutariswa cancer. Dai mindset iyi ndo ine problem. Praise the Lord. Ayo kana mudumbu womukambodai ngoti Mwari ungotwasurawo matumbu angu. Simba ratinaro ndozvinoona rinoona papositive. Simba ratinaro rinotarisa zviripo roti hazvipo, roti zvisipo ndozviripo. Tofamba mukutenda zvisipo tichiri zviripo ndokuti tigova nazvo. Praise the Lord. So we don't have to fear anything. Hatyise madhimoni. Hatyise goritoto. Praise the Lord. Ando zvinhu zvinotitambudza because zviri kungotora advantage yokuti tinotya. Praise the Lord. Ukangonzwa kukafiwa kumusha kaviri pagore hauchakarisiki.
Amen. Amen. Tofanya kwira nokudzika maini vatendi veshoko. Amen. Amen. Chamakagamuchira chikuru. Chamakagamuchidzwa chikuru. Praise the Lord. Brother Branham basa ravo rariri rokuratidza zviri mwenga. Praise the Lord. Sayoita mademo tichakura tichambona bicycle. Praise the Lord. Amen. Waiti firimu risatira richinzirira kuitwa musi weSatati. Praise God. Vachiswa anonzi highlights. Amen. Waiva wangu kuona kuti vakomana Bruce Lee hana kumira zvakanaka. Amen. Praise God. Why see from highlights? So brother Branham vakaisa highlights. Amen. Isinokuvata zvida vakugamuchira shoko renguva. Saka tisu takufana kuexercise. Amen. Bless your name, Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 Yes, sir. Amen. Yes. Praise God. Amen. My exploits. Yes. Daniel will not. Those who know their God. Amen. They shall do exploit. Amen. We have to do exploits. Amen. So kuti wakati vachitarisa marabha umapo apa mazuva iwayo vakati Peter tinomuziva but akakaitiro kake aka wakaona Jesu. Praise the Lord. Pane zvavakambovona nezvavanoziva but vakazoona kuti this is different. Isino pane ministry yeimba. Yesimba. Yekuita zvinoshamisa. Yekuita zvisingagoni kutevedzerwa. Praise the Lord. Kunetseka nezvinhu zvinotetevedzerekawo. Zvokuti mumwe washuwa kuti kukurira munhu kumakandiwa you cannot. Negotiation yako hiyo. Amen. I famba nespoken book kana kuziva intellectual understanding of this thing. Yes. Praise the Lord. Amen. Unless shoko iri rave mukati medu rova benyu zvazvicharebwa neapa kuti iwewe wava the moving spoken word of God. Praise God. Amen. Hazvisi kushanda kungoziva nenjere. Zvinofana kuita a part and parcel of yourself. Saka ndo patinofana kufamba tichienda ikoko. Oh, we are sons and daughters of God. Totozvirarama. Praise God. Vanosika tosika. Praise God. So we don't have to be afraid. Saka manerano maridzo yangu ndekuti we have to challenge our situation. And things are going to happen tonight. Believe it. Praise the Lord. So you have to challenge your situation. You have to challenge your condition. Kutombairamba chaiko manerano. Kutandishadi situation hii. Kutandishadi condition hii. Praise the Lord. Tataura nyaya iyoyi. Saka sida vanhu vanenge Gideon. Imi kunozongombatira pakumuziva kuti wakazonzi varume 300. Waune problem yainayo. Amen. Yokuti unonzi kwaziwa iwe murume woumhari kuti mutumwa unodzika kubva kudenga uri kuona a mighty man of valor. Praise God. Kunza zvake chiongori mubvunzo wakanaka. It was a scriptural question. Amen. If the Lord be for us, then where are the miracles? Amen. But unosonza achinda muumhare hwako. Ndopandanga ngo zimbomirai. Imba yababa vangu. Ndodukusa. Mama nasi. Zvebasa renyu. Pamusoro pazo tiri varombo zvine basa renyu. You are a mighty man of valor. That's settled. Amen. Watongonzi uri murume waumpari.
Chisiya zvenhamo yemba yaManase, ziva kuti you are a mighty man of valor. Saka zvimwe zvinotidzitira zvimiro zvekwatakaberekwa. Kuti zvino brother. Zvavari kutaura izvi. Ndinokuziva kumakwedera ndasana kuti iyo kwangu unoziva. Praise the Lord. Papa unokuziva. Kwagere pedo newe unokuziva. Hakuna kusina zvako. But we are sons and daughters of God. That is settles it. Praise the Lord. Saka ngatiendei muumhare hwedu. Amen. So we're saying tiri kuti pinge tichiparidza pamusoro penzvimbo yomutendi. Praise God. But we are sons and daughters of God. So the Holy Ghost came down so mighty. Amen. Ndakati izvozvi kana une condition. Amen. Taura condition iyoyo. Amen. Amen. So there was a certain sister when hanzvadzi yake yanga iri murasta. Amen. She believed in the word. Then she declared. Declare vanoparidzi. Ndiye wakataura. Kuti hanzvadzi yangu Mwari rasta. Ndinoda kuti abviswe mopu iroro mumusoro. Praise the Lord. Wakazondipa testimony zvikanzi tichibva kuma-meetings iwayo. Amen. Tikasvika kusina. Praise the Lord. Ndiri kutaura ndinotozvitenda. Praise the Lord. Mari dzandiri kutaura ndakaiparidza kuti praise the Lord. Ndikunamatira vanhu vangaine zvimiro. Kuna vanhu vava vasingadyi nyama. Praise God. Kuti hanzi zviri pandiri hazvidi nyama. Madhimoni iwawo. Praise the Lord. Ndakaramba izvozvo. Kana uripo unoti vanhu nema-housewives haumwi fizi. Fizi riyariya. Uyo ndoni. Praise the Lord. Aikoko handoshanda ikoko. Zvimoni ngashaiwa. Asiwo ikoko. Ikoko hayo handoshandako. Praise the Lord. Wakunyama. That's the devil dictating to you. Ukamboverenga bhuku rakanzi A Total Deliverance. Profita unoti you don't have to let the devil dictate to you. Kuini manje kwakuudzwa chokumwa nadiabolos. Kwakuitwa wemvura. Amen. Nesadza kudyana mazai. Zviri pauri hazvidi kuti urye nyama. No, hatina kupiwa mweya iwoyo. Kuti tive varanda. Kuitwa muranda ikoko. Kusvika unoaccept a situation kuti BP yangu. Yako iwewe BP. Kutya ikoko. Ndo mweya watiri kuramba manirana. Praise the Lord. Kuti chiremba wangu akati sugar yangu. Ko scripture yako iri kuti kudipa condition yako kwaizvo zvaufungi unotya manhu anotora Mwari pashoko rako. Praise the Lord. Uri kuramba vanhu vanotya kutoti Jesu wationa kuti dambudziko iri ringanetsa. Akati pamwe chingatirimutsa munhu kumuudza kuti kana uchitya upinde kudenga. Ndo yairi finality. Kuti kwambotaurwa izvike zvindokuoneka kuti vanhu vari kutya. Kwambotaurwa izvike vanhu vari kutya. Bhaibheri ndakanzwa muparidzi uchiti 365 times Bhaibheri richinyorwa kuti fear not. Ndobva zvaonekwa kuti vanhu vanotya zvikanzi navanotya havapindi musha. We are now forced kuti titorasha kutya kuya. Hallelujah. Tomira panzvimbo yedu savatei. Ndava ukatya uchangoranga uchirakashwa nesituation yako. Wapedza uchifunga kuti uchaenda kudenga kozorora konzi navanotya havapindi musha. So God invested the power in the believer. Praise the Lord. Who has got the Holy Ghost? Could invest. Brother Manoti, ministry yango haisi yokuzoumba in organization. Hallelujah. Asinde yokuzoita builder. A man
into a powerhouse. Yes, sir. Amen. Yes. Powerhouse. Amen. Ukaenda kune zvimba zvamagetsi unoona pakaiswa chimusoro china mabhonzo pakanzi woko danger imba yemagetsi saka madhimoni anofana kuona kuti woko danger praise the Lord. Yes. Kunyangwe ndakanzwa kuti navanoroya navamoziva kuti apa it's a no vanofana kunyenyeredza unowira. Praise God. Masituations anofana kuzviziva. Ndakambotaura paye ndikati kubvira kuhembe yako chaiyo inofana kuzviziva kuti bachera ndakapfeka inofana kuzviziva ndangona pano munhu wamukati. Praise the Lord. Praise the Lord. Kana ndakapfeka kudai Jezebeli hati ibhudhi vakachena bhatye rangu harizi rokuratidzira kunana Jezebeli. Unofana kuzviziva kuti kana ropfekwa roti right nhasi kunoparidzika. Praise the Lord. You must carry a certain anointing. Because une simba raunaro. Kana ukundwa nakamuzibhanda waiva nesimba rokukochekera bhatye mhepo. Hallelujah. Amen. Imamuzizive. Kunzi kamuzi waisa bhatye mhepo. Brother wote. Ukaona paita fake dollar. There is an original. Amen. Praise the Lord. Saka zvose izvo mabogus. Baito vane kwavakazvitora. Vane kwavakazvinzwa. Asi dambudziko raitika ndorokuti isu vacho vene vazvo hatisi kuziva chatinacho. Praise the Lord. Yes, Father. And it's in Luke chapter 24. But une simba. Amen. Manirano ndiri kuzvinzwa kuti munaro simba iro. Brother Branham anoti problem yatinayo ndekuti power is laying dormant. So in church, there is power, but it's laying dormant. Saka simba iro unaro. Amen. Dambudziko raunaro ndekuti unofunga kuti uri mutadzi stereo. Amen. Chimoregawo kuzvifunga somutadzi. Amen. Amen. Chimboti yona kana wauya pano usingadi kutendeuka asi uchifunga zvekuti uri mutadzi izvo zvifusa kuti bvunza ripedere zvibvunze kusaka ndavingi. Praise the Lord. Kuti uya pano kure kuti une chaunacho chaunizwa kuti nacho. Amen. Praise God. So St. Luke chapter 24. Jesu hadi vanhu vanotya. Amen. Jesu hadi church isina simba. Praise the Lord. Jesu hadi mutendi asina simba. Unoda mutendi ane simba. Praise God. Saka book ya Luke chapter 24 verse ya 49. Negaiti paverenge pa. Inoti. And behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry ye in the city of Jerusalem until ye be endued with power from on high. Amen. Praise God. Amen. Say Jesus na kuvati right amatangwarida chinda yemunoparidza. Wakaziva kuti hadi vanhu vasina simba. Praise the Lord. Saka mirai ndikupe simba. Kana ndakupai simba muzova zvapupu zvangu. So you cannot be a witness without his power. Amen. Praise the Lord. So Yesu wakatoisa emphasis ipapo pasimba. Praise the Lord.
toda kukupa isimba. Kana ndakupa isimba muzvaza kuzvanga paJerusalema, paJudea, paSamaria nekumgumo wese wenyika. Praise the Lord. Jesus knew the need yesimba. Praise the Lord. No wonder why Paul which is it's not wrong we are going to kuparidzira ite. Praise the Lord. But soko ratakauya naro evangeli ratakauya nayo iri mukuratidzwa kwesimba. Amen. Praise the Lord. So there has to be a demonstration of power. Ini mwari unokumirwa semombe yevuire brother nakaramba. Amen. Kuti mwari unopodza, mwari unotsekenura, mwari unoropafadza. Asi zvazoitwa zvacho ndezvipi? Nditi mwari iye. Praise God. Ndoda mwari waEriya. Amen. Unoti mwari ndaita zvose maringe nesoko renyu. Saka kana ndaita izvi nesoko renyu, moto ngauburuke. Amen. Kamwe moto wakaburuka kudenga ukananzva chipiriso. That's the God whom I want. Amen. So those are who you will. Amen. James knew not Elijah was a man like it unto us. Praise God. But nerimwe zuva wakanamata kuti mvura ngaisaveko denga rikavhara for 3.5 years. Iyo Bible kana rokudzwa kuti wanga ari munhu wakaita sewe. Paul wanga vatoziona kuti paita problem yekuti vanhu vanofunga kuti varume vanga vari mubhaibheri vanga vaine kamwe kamusikirwo nekamwe kamuumbirwo. Vava vakatongoitawo seso. Praise the Lord. So he was a man like it unto us, but he prayed a prayer. Amen. He made a declaration. Amen. There shall be no rain for 3.5 years. Amen. Anombozitanyira zvezve kana musambofunga zvenyu izvozvo. Haana kana. He just declared. He knew who he was. Amen. Saka kana uchiziva kuti ura, you have got the same power. Ndozviri kutaurwa nescripture yataverenga. Praise the Lord. But we have got the same power. No wonder why Brother Branham vakaisa emphasis iyoyo kuti you have enough hands, it's enough power to create a new world. Amen. Praise God. We have got enough power. Amen. To speak things into existence. Why cry? Praise the Lord. Praise the Lord. Marunda vanhu kana ingatoda munhu unochema no batikana kuchemezwa nesituation. Batikana nokurumidza Mwari. Wochema misodzi yemoyo yokufara aiva Mwari unovada. Asi zvamunochema imimi ka. Zvamunochema ndo zvakachemiwa navana vaIsraeri. Mwari vakati Moses suduruka ikapo avanhu vanonetsa. Vakarumirwa nenyoka. Vakarumirwa kuchema. Praise the Lord. Ivo vanhu vamamuchataura vakaenda kunosora 10 vacho vaya vakaurayirwe. Do you know kuti vese they were killed by God? Amen. So to save for Caleb and Joshua ava ndikuuraya. Amen. But ndodombo kuvunza imi vakaurayirwa zvinhu zveunyeva. Muti munoverenga vakaurayirwa zvokunyepa here? Vakaurayirwa chokwadi? Vana vanake vanga variko? Praise the Lord. Zvikunwe zvavaitaura kuti vanazvo shuwa ndizvo vavainazvo. Amen. Uchafira zvimwe zvokwadi zvenyini. Kuti ashuwa dhora riri pa700 nyika yakaoma uchafira izvo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Marunoti, my son, my daughter, is saying the economy is hard. And the inflation rate is 700. But they gave you power. Praise the Lord. Amen. Lord. Amen.
Praise the Lord. Amen. Exercise your power. Yeah. Praise God. Sakamanirano, we have to shake off fear. Praise the Lord. Kuzizunguza, kwakuziramba, kuti this is not me. Yeah. Amen. Amen. Vakusvikawo kana muchakaburusa mweya tiri kuchipinge brother. Vana vechikoro vakatenda mates. Mweya wakaburukira mates chete. Praise the Lord. Amen. Kuti tangoti right. Kuti saka handichade kunzwa unoti mates dzino hosha vana kwakuzvitenda mweya muchati kwakutoburuka. Yeah. Kwakutoparidza. Praise the Lord. Amen. Saka zvimwe zvinhu zvatinoti zvinotinetsa chimboenda unoziyama. Amen. Takaramba mazungunde madofo message kuti mubereki unoita mwana unovhakwa message of the hour. Amen. Pakuita mwari unodzimaidzwa quadratic equation. Pakuita mwari shuwa mwari wataurwa nehama kuti he would rather bankrupt all heaven than to see his word failing. Pakuti mubereki wemessage pakunzi mwana wavo ndiye wakaita number 35 out of 37. Imi zvimwe zvinorambai. Zvimwe zvinorambai. Zvimwe zvinorambai shuwa. Brother Tavaniso, zvimwe zvinorambai. Kuramba cheko kuita mwari unoti January to December unorya nyama kamwe chete. Kuita mwari wokuti kana warya nyama unenge wadya machanzi. It's time in Bible. Pana Isaiah chapter 1 verse 19 inoti kana muchida. Kana muchida uye muchiteerera muchadya zvakanaka zvinonzi zvekudenga brother. Amen. Amen. Praise God. Zepazimbabwe cheso. Amen. Zvinonzi muchadya zvakakora zvenyika ino. Amen. Brother vakasoti brother hatidi kunoona goridhe kudenga. Tokamboriona repano. Ongoita zokunzwa kuti riri kufukurwa pamazuva. Razoputika pakati. Timbonobvunzana naro. Amen. Praise the Lord. Amen. Vamwe shuwa kungozoti mwari wakati tinochinja mutumbi. Maizondobatwa nenyaya dzekuda kuba kuba. Ndogoridhe rakaitisa vanangana here. Praise the Lord. So we have to shake all fear. Then we confront our situation. This is the kumboita mangange kuita magubhani wakaipa chete. Praise the Lord. Tarisana na Satan kuti nanzokiri shure. Iwe ukasadzokera shure kazotoperera pano. Pane unofa. Praise the Lord. Kuti pane unotofa chete. Now my situation tiri kuomberera. Kumbira kunegotiate. Chimbodirega ndo paunozoona wabatawo $10. Mari yakudai 100. Dai language. Brother says, don't speak the language of the devil. It's the language that you know what Satan ambondirega zvezva zvitaurwi zvezvo. Kubira Satan. Bible rinoti cast out. Yes. Those demons. Those simba ratakapiwa. Munhu anosvika pakuti dai Satan wambondirega. Satan oskota right. Cheke nimbopo $10. You are the powerhouse. The indwelling place of the Holy Ghost. So imagine the Holy Ghost in you. Praise God. Zvimwe zvinuka ukatoona zvanetsa challenge ari mwari wacho. Amen. Right, mwari ndakumbofamba hangu kuenda kutaundi imimi zvenyu amene kuti imimi womwari muri kumbofamba kuenda kutaundi muchidikitira. Amen. Kushuwa womwari wachoka ipapo unomira neshoko rake. Kana zvakunetsaka chichallenge ari mwari wacho. Amen. Because we cannot continue to remain
muzinano zatinazo. The most hindrance yaitika kumessage ka ndeyekuti tiri kungosvika tichiudza vanhu kuti brother, do you know what we've got a sure word of prophecy, and the prophet, he did this, he did that, he did this, he did that, he did this, and he did that, he did this, he in Colorado mountains, he spoke to the blizzard. What about your blizzard? Where's the Lord? What in this world? And he was hunting and there were no squirrels, and he created squirrels. What about you? Where are we? This is 2022. Here my problems high. I'm not saying I'm not squirrels. But unayo situation yako is squirrel yako unayo. Hey, man. Created. Brother, tunayo mprofita, unoza mprofita wakatuma na mali. Wakaita zokuti zinoshoko raakatisira brother. Rakasiya ratitsveta panzvimbo yedu chaiyo kuvana vakanaka. Praise the Lord. Amen. Chirekaendi kudzai testimony yakamboitika. Amen. There was a certain sister vanga vaita 5 years vachineswa neBP, and we preached a thy word. Praise the Lord. Ipapo ndo pazvakaperera ipapo. Amen. Tinawo mama testimony. Praise the Lord. Saka mwari wako unosara uchibatika. Amen. Akasara ari Jesu wemBhayibheri. Amen. Ukuti Peter akazoti inga Peter akazoti asiri vheri nengaramasi chatinacho. You know what? Ichanga vainacho ndo chakabetserawo. Saka imi chamunacho chii? Changa china Abraham tachirwa. Changa china Jesu tachirwa. Ko chamunacho ini mwana. Praise the Lord. Because Brother Branham says it shall come a time. Amen. Yekuti a brother will go to a brother. Oti hama yangu mbeu dzangu dzotsva. Hallelujah. Mvura yaita shoma. Amen. Brother Branham did not say, and the brother will say, brother, let us pray. Oh, God send rain. No. Amen. The quotation says, and the brother will say to the brother, I give you. Who is giving? The brother is giving rain to another brother. Amen. Praise the Lord. Brother, you must give me money. Praise the Lord. What's the God? Come on, brother. Brother, brother, and you talk about 1,000. Brother, you don't pay 1,000. You just speak the word. Amen. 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 Praise the Lord. And not just return that with 1,000. Amen. And it shall be as the brother said. Amen. Don't see Marataka. Amen. Amen. Sakamarivati muzinano zati. Amen. Kuchivarati simbara. Kurikidza nesu. Amen. Saka solution yemunhu ari panetsi newe ndivo unayo. Praise the Lord. Unaro simba iro. Amen. Munoita muri kuchikoziva kuti mwakoniwa metsi kana menu zamune muchiti mathesis endiwati hatizvizvo. Amen. Muchibetserana izvozvo. Handitika napashoko ndo zvatiri kutaura. Praise God. Tinazoshasha dzembedzo. Amen. Ana brothers mutya. Tizaiti zvarema uta enda kwaari tino. Amen. Kubetsera. That's what we are saying. Praise the Lord. Ndimi ma centers of solutions. Amen. Ndikati nhai munozviziva here kuti nyika ino dai vanhu isusu vatendi veshoko renguva taizviziva kuti tivanani. Maendero avari kuita kumachechi anomapangira ndo mawira avangadai vachiita kumessage. Praise God. Ndazvaita mumazuva abrother Branham. Kuti mambo weIngirandi kunyora kun'ati kuti ndiunzireiwo Branham. Praise the Lord. Kuzviziva kuti paita munhu wamwari imi ndozvamakaitwa. Praise the Lord. So they should be asking us, right, takudikana pa economy, what should we do? Amen. Mumovabetsera kuti akuti economy yenyu tizvona kutanga tiende ukai. Praise the Lord. Muchitaura musingavhunduki kuti right mwari ari pakati pamusoro pechivi. Saka kutanga
Praise the Lord. Then all things will be fine. Kuti vanetseka kuti COVID yanetsa vauya kwamuri kuti taita chirwere chiri kunetsa todiriko ishambo yaMwari iri kana kuti chii. Praise the Lord. Hai wachirwere changosimuka icho chinopera. All right. You will be centers of solutions. Praise the Lord. So we are not a small people. Also, praise the Lord. Praise the Lord. You are loosed. Amen. Washed. You are loosed. There is now no condemnation to them who are in Christ Jesus. You are sinless. You are guiltless. You are sinless. You are guiltless. If there is no condemnation, praise the Lord. You are winning kumatari. Amen. Dara lawyer wacho ne judge wacho ndiwo ukatakura ndiwo uri kuti simba yeye saka message yakapera kudhara. Praise the Lord. So tonight we have got to challenge our situation. Amen. You have to challenge your challenger. You have to trouble your troubles. You have to disappoint your disappointment. You have to fight your fighter. Hallelujah. Challenge kutonga na matimoni turamba kutonga na economy ya Zimbabwe. Hallelujah. Kutaona kuti all things are possible. Hallelujah. Praise the Lord. I want to stand together with Joshua and Caleb tonight. Hallelujah. We are more than able, brothers. We can do it, brothers. We can make it, brothers. We can succeed, brothers. We can prosper, brothers. To those who are sick, you can be healed. Hallelujah. You can receive your heart's desire. You can receive what you need. Hallelujah. Because God is here. Jesus is here. And behold, He gave you power. Hallelujah. And the scripture says, and these signs shall follow them that believe. Signs and wonders must be following us. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. When the signs and wonders are following you, you are coming. Yeah. Signs in our hand. You are coming. Things should be happening. Hallelujah. Things must happen. Amen. Praise the Lord. Yes. Praise God. Anapita maiki wakifamba vakazodzwa navanhu kuti aine mvura yakodza vanhu. Amen. Until wakazopiwa ripoti kuti amakadaririka nepagate number 21 pane benzira ririko ipapo ndoparakaporera vakachita kuti mvuri wangu unopodza. Praise the Lord. Paulo, that's the same thing. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Signs and wonders must be following us. Because in us there is power. Praise the Lord. So you don't ask what is there and it is
Praise the Lord. I refuse tonight in the name of Jesus. Yayose pasonza kana yafunga po kuzororera yotsaka ini manje. Inini kuita address ya madimoni. Handizo zvakafira Jesu wangu izvo. Handizo zvakafira Jesu wangu izvo. Handizo zvakatomerwa mweya mutsvene. Hallelujah. Mutsvene wokuziririsa. Ndaramba mweya mutsvene wetype iyoyo. Ndinoda mweya mutsvene wokuti kunyangwe ndikagara mukombi. Garawo ndapinda mukombi. Windi ngandimhorese zvine respect. Zaira kuti wemugare. Hallelujah. Yeah. We all know about the grass. Creating an atmosphere. Praise the Lord. Amen. But kana ane chanda kwauri kuchikora ikoko mukoma Thomas kwete nekuti wakati ndiidze mukoma create an atmosphere. Amen. Respect. Kuti kana votaura nayo vanotoziva kuti avo ndi mukoma Thomas. Vasati vaziva kuti unonamata. That's the power that we have. Amen. Kuti vana Nikodimo vachisvika so vanoti Master, we know thou art a teacher. Praise the Lord. Anomboaparidzira kuti ndiri mudzidzisi kana ndakabva kudenga. Ndakangota maitire nyama mutaya toza. Zvamunoita izvi. Kwazobva kudenga izvi. Hatitendi hedu ministry yenyu ka. Hati zvamunoita izvi. He created an environment. He had an atmosphere. Nokuti kunyanga baba singamutendi. But kana votaura naye, vaingori kana voti master. Praise the Lord. Thou art a good man, wati munondidzirei wakanaka. Praise the Lord. Rongo jairi. Saka manerano mwari wokudenga vakuitirezvo. Amen. Praise the Lord.